Hello guys, welcome back into another episode Yema Secrets Nema Confessions na Auntie Mamo. Zvisine ivadiwa vateereri, regai ndikuverengerei nyaya dzandauya nadzo in this episode. Nyaya yedu yekutanga yakamira yakadai. Hai tete, please post for me chitupa changu ndokumbiro kuti muvige. Tete, ini ndiri murume ane makore 55 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu. Please vanhu, ndinokumbirawo vanhu vasandituka bati vakwanise kundibatsira. Tete, growing up ini ndiri munhu akakura ari munhu aifarira zvenjuga, kana kuti ndoti zvemakasi, kana kuti ndotsanangura ndichiti zvekubheja kuitira kuti vamwe vange vachinonzwisisa kuti ndiri kuedza kuti kudini. Ndiri munhu akatoenda kuchikoro akatodzidza, mari ndanga ndine basa rangu raibhadhara, zvekutoti izvezvi kutaura kunoku handina chandisina. Nditori nemaplots angu andiinawo, nezvipfuyo zvangu nemidziyo yangu yandinayo. Saka kahuno aka, kana kuti katsika kekufarira kubheja, hakana kumbogara kada kubuda mandiri. Even though ndainge ndichienda kubasa, mari ndainge ndinayo. Tete, munoziva here kuti madays ekutanga ndaitoti kana ndikaenda kubasa ndikahura, mari ndikatova nayo ndaigona kudyiwa pei yose kumakasa ndichitobheja chaiko. But nekufamba kwenguva ndakazoona kuti ndingafa ndiri rombe kana ndikada kupika nezvinhu zvakaita seizvi. Ndipo pandakabva ndazoti zano nderipi, ndokubva ndatongoti zvekubheja izvi since zvisiri guaranteed kuti unowana mari, zviri nani ndingonotsvaga mushonga wekubheja wacho nani. Then ndobva ndatongoziva kuti pega pega pandinenge ndichibheja handiruzi. For sure ndakabva ndafambawo ndokunotsvaga mushonga wemakasi, ndakabva ndaupiwa mushonga uya. But ndichipiwa mushonga uya tete, ndakangopiwa chimwe changa chakaita like chiri chiringi. So but chiri chiringi chachiri chiringi chezvuma chandanga ndakanzi chunhu ichocho. Ndofanga kuti every time pandinobuda ndichienda kumakasi ndinofanirwa kuchipfekedza pasikarudzi yangu chogara imomo. Then umwe wacho mushonga ndandakanzi ndinofanirwa kuugarisa pazasi perurimi mumuromo. Saka ndaingoita seizvozvo ndichienda kunobheja. Tete, ndakatombobheja ndikawina mari, zvekuti mari iyoyo yakatondiitira zvinhu zvihombe zvandisingakwanisi kumenshena pano nekuti veukama vangazondiziva. Kubva ipapo ndakabva ndaramba ndiri munhu uya wekuti ndaifarira makasi ndichingoramba ndichingobheja. Saka ndaizongoramba ndichidzokera kuna sekuru vaya vakandipa mushonga ndichienda ndichinosimbisa mhiko dzangu. Tete, handina kuziva kuti mushonga uya wandainge ndakapiwa kuti ndinofanirwa kugara ndakaupfeka pasikarudzi yangu, handina kuziva kuti mushonga uyu wainge utori mubobobo, ende mubobobo uyu waiva mubobobo uya unoda kuboba vana vadiki. Ndingangoti kutangira pa5 years zvichinoguma pa15 years vana vekuti vanenge vasati vaziva varume. Ndanga ndisingabobi chembere kana vakadzi vakuru vakamborara nevarume, kwete ndaiboba vana vadiki. Ndaigona kuti ndakagara kudai soo ndototanga kuita bonde nemwana mudiki ane kana kuti 5 years kana 8 years, ndototanga kurara naye spiritually iye asingazivi. But inini ndini ndinenge ndichizviziva. Tete, kuzosvika pandiri pano ndakabvisa umandara hwevana handitombozivi kuti vangani. Kana vari vemumhuri I will not mention, mwana wese wandakashandisira mushonga wangu ari mwana wemumhuri. Hapana mwana iyeye akaroorwa kana kuti mwana iyeye akazvara ane mbereko. Kunyange vakafamba sei havakwanisi kuti vange vachindibata, vanobata umwe mukoma wangu nekuda kwekuti ndiye wandakanakurira nyaya idzodzo. Ndiye wandakagezera mushonga pazita rake kuti kana vanhu vakafamba ange achibatwa iye. But iye haamborambi, unongoti handei inini handina chandinacho. But pavanenge vabva ipapo, pangava panganga kana pamuprofita, vanototaura kuti baba venyu ava ndivo vanofanirwa kuti vange vachikusunungurai. Kutaura kunoku vana vemadzikoma nemadzinin'ina vanouya nemaproblems avo kwandiri vachindiudza vachiti titaurireiwo nababa munini vakwanise kutisunungura. Then inini ndinobva ndanyepedzera kunge ndisina chandinoziva, ndotomupopotera ndichitonyepedzera kutorwadziwa chaiko, nyamba ndichinyatsokuziva zvangu kuti inini ndini ndine yese.
But looking at the generation now, tete, moyo wangu wakurwadza. Because izvezvi inini ndiri munhu wekuti ndakura ndava kuma 50 something years, ndava kuenda kunochembera. Uyezve vana vasikana vese vandakaitira hunhubu vemumhuri hakuna takwanisa kuti abude mumusha. Ndikakudzai kuti mukasvika mumusha medu muzere mhandara dzirimo dzinongondeya, ndingangoti madzikombi chaiwo. Vasikana vatokura, vamwe vakutochembera vasina varume, vamwe ndo vakazongobuda vakapararira vakaendawo kunze kwenyika kunana South Africa kumabasa, but hakuna kana mumwe chete akaroorwa. Moyo wangu manje wakuenda uchinorwadza kuti kosaka vana ava vachasvika rini vakazara mumusha vakagara mumusha kudai. Pati chekuti ndinge ndichiita chaicho hapana tete, nekuti ndakangoudzwa kunzi the day randinoda kurasa mushonga uyu, that is the day randinozoluzawo life yangu inini. Saka ininiwo ndikazvitarisa ndinoona kuti ndinge ndichifa anytime soon, hazviite because ndine vana vandinavo vandisati ndapedza kuchengeta vachiri kuda inini, especially vana vemusango vasingazikanwe nemudzimai wangu, ndivo vandinotyira nguva zhinji. Apa zvekuti ndinge ndichiedza kufamba kuti ndinge ndichirasa mushonga uyu zvinonetsa nekuda kwekuti mberi kune rufu. Mushonga uyu ndakatanga ndichiushandisa uri mushonga waibatika, umwe ndichipfeka pasika rudzi. But right now tete, mushonga uyu hausisiri mushonga unobatika, wava mushonga wekuti wava kufamba neropa wakatemererwa mutsinga dzangu. Mushonga wekutoti ndinotofa nawo wakutoda ng'anga dziya dzinonyatsokugona chaiko kuti dzindipe mushonga wekuti ndinge ndichinosuka mushonga uyu kubva munyama dzangu. Vana vakomana chete ndivo vega vakakwanisawo kuti vange vachibuda mumisha varoorewo vakadzi vakwanise kuzvara, but still vana vavo vavanozvara vasikana ndinenge ndichingovashandisira mishonga, kureva kuti vana ivavo havazokwanisi kuti vange vachinoroorwa in the future kana kuti vange vachinomisa musha yatinoti yavo. Tete, ndichiuya pano ndauyawo kunokumbira help nekunotsvaga rubatsiro, but kuti ndinyatsokuziva kuti help yandinoda chaiyo ndeyei. But in short, let me just say ndiri kudawo rubatsiro rwekuti ndinge ndichibatsira mhuri yangu, ndichisunungura mhuri yangu without me losing my life. Vadiwa vaterere, ndo yanga iri confession ya Haiti. Zvisinei, you can let us know what you think in the comment section. But inini, like I always say, kuti vamwe venyu vazhinji venyu munouya panapa muchiti muri kuda rubatsiro, mune mishonga yenyu yamuinayo muri kuda rubatsiro, but yeti musati maaredi kuti munge muchirasa mishonga yenyu. By the end of the day hazvina zvazvinobatsira, because zvikwambo izvozvo zvinenge zvichida kutoti zvinge zvichitoripwa. Mishonga inenge ichida kuti iraswe kuti mhuri ikwanise kunosunungura. So tell me kuti dzinza pamwe rine vana vasikana 12 kana 15 izvezvi vangori vasikana madzikombi akomba anzwa vasina kana kuroorwa, vedwe zvakaoma. Zvisinei vadiwa vaterere, regai tienderere kumberi nemamwe maconfessions anotevera. Hi auntie mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, inini ndauya pano nemoyo unorwadza, moyo wakaremerwa uyezve moyo uzere maregrets akawandisa, ndisivi kuti ndoita sei. Tete, inini ndiri musikana ane makore 30 ekuberekwa. Regai nditi ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa, nyangwe zvangu ndisati ndava nemwana. Zvakaitika kwandiri tete ndezvekudai. I don't know tete whether vabereki vangu vakaromba here kana kuti vane mishonga yavainayo. Tete, inini ndakadzidza ndikatoenda kuchikoro ndikapasa. Ndapedza ipapo ndakaenda kuuniversity ndikanoita degree rangu randainge ndichida. Ndapedza hapano ipanoti basa. Basa rakaramba kutamba zvamuchose. Ndakaedzawo marriage chaiyo. Marriage yakaramba totally. Ndairambwa kunyangwe nemunhu wandainyatsokuona kuti uyu nyangwe zvikanzi tasara tiri two munyika, I will never date this kind of person. But at the end ndakagumisira ndakuzongoti
kuti chero munhu anenge angondudza kuti anondida I'm ready to go nekuti calculating my age ndakaona kuti kuti ndigare ndisingashandi apa ndisina kuroorwa zvainge zvisingaiti at the end ndakazongogumisira ndazvipasarudzo yekuti inini ndakuda kuroorwa I'm ready chero kuenda pabarika chaipo so ndakazosangana nevamwe baba vainge vakaroora mudzimai wavo baba ava he was interested in me vakaratidza kundida zvisingaiti takabva tanyengana ndokubva tadanana zvisina zivo yemudzimai wavo takazoti tati garei garei mudzimai wavo ndokubva azozvibata kuti inini ndainge ndichidanana nemurume wavo mai vaya vakabva vandifonera ndokubva vataura neni vakandudza kuti ndandichikumbira kuti unge uchisiyana nemurume wangu inini tete I couldn't give up nekuda kwekuti munhu uyu ainge atondivimbisawo marriage for the first time in life it was my first time kuvimbiswa marriage ini ndakabva ndangoti okay it's fine ndokubva ndatonyepedzera as if ndasiyana nemurume wavo apa nemurume wavo kusaidi tainge tichitotaurirana tichironga maplans edu murume wavo akabva andipa nhamba dzehanzvadzi yake vanova tete kuti ndinge ndichitanga kutaura navo saka munongoziva munhu kana achinge atorerwa murume haadzikami mukadzi uya akabva atanga kungogara ari munhu aitsvaga information everywhere kusvikira azozvibata kuti inini ndanga ndakutotaura nehama dzemurume wake mukadzi uya out of pain akabva angotora tambo ndokubva azvisungirira ndokubva aita suicide akati aita suicide murume wake asati atombondiudza inini ndainge ndakatorara maskati nditori kumba kwedu ndakabva ndati ndichipepuka ndakawana mubedroom mangu mune munhu wechidzimai anga akamira akanditarisa achichema achitaura mashoko ekuti waparadza imba yangu handi ndizvo zvawafunga inini ndazorora iwewe chiuya ugare muimba mangu nekuti iwewo ndiwo unozviona kuti ndiwe wakakodzera mukadzi uyu ndanga ndisandakambosangana naye live in person ndanga ndisingamuzivi but ndainge ndakamboona picture rake paprofile picture ndokubva ndangori downloader ndokubva ndarisa mufoni mangu saka after that lady disappeared I thought kuti maybe inhau yekuti ndanga ndichangobva kuhope saka nekuda kwekuti I wanted to make sure about face yandainge ndaona ndakabva ndabata foni yangu ndokubva ndatarisa picture rake ndokutowana kuti exactly ndiye saka immediately ndakabva ndafonera murume wake ndokubva ndamudza ndikati ah ndanga ndakarara but I don't know kuti kurota here kwandanga ndichita kana kuti chinyi changa chichitika ndaona mukadzi wako achiuya kwandiri achindiudza kuti inini wangu mweya ndazorodza chiuya iwewe ugare mumba mangu ugarike usare ugarike iwewe sezvo inini newe tiri kurwira murume chigara naye murume wacho nani tione husband yake ndipo paakatobva atondiudza kuti izvezvi ndabva kureceive call yekuudzwa kunzi mukadzi wangu awanikwa akafa akazvisungirira ari mumba ndakabva ndavhunduka ndikati saka uri kureva kuti munhu wandaona kunoku it's real kuti ndaona munhu but ndaona chipoko akabva angoti handizivi ndokubva akata foni vakazoita process yekuti mudzimai wake ange achinovigwa but ini ndanga ndisisiri interested nemarriage ndakabva ndatanga kuda kungomudhampa low low then iye akabva atangawo kupopota akati izvezvi wakaurayisa mukadzi wangu now waakuda kundisiya unofanirwa kuti uye tinge tichizogara ndakabva ndamudza kuti take your time and grief imbochema mukadzi then inini ndozouya akabva ati it's okay after 6 months akabva anditi wakufanirwa kuti unge uchiuya ndakabva ndamudza kuti no it's too early murume uya akabva ati shamwari you must come apa ininiwo kuhopenda ndakugara nichiti kandakarara ndinorota mukadzi uya achinditirongedza mabhegi hande sometimes aitouya masikati chaiwo otonditi mainini rongedza mabhegi mufambe tinde ndikuperekedzei ndinokugadzika imumusha ndichakuisa imumusha inini hakuna kana mumwe chete achakwanisa kuti ange achikubvisai zvakazondimanikidza kuti ndinge ndichirongedza mabhegi angu ndiende apa kuti ndinge ndichitaurira vabereki vangu nhau iyi zvainge zvisingaiti zvinhu zvaingondinetsa zvichinditambudza zvichindidya ndiri ndega inini ndakazongorongedza mabhegi angu ndichida kutizira ndokubva ndatizira ndakati ndichisvika
kumurume uya ndoku vatatanga kugara. Tete, things became very, very worse. Shandanga ndisati ndakambuona. Mukadzi uya akatanga kuchimuka manje. Achitsvaira mumba make. Achigwedebudza maplates. Doing everything. Achiita machozi. Ese. Tete ndaiti ndikada kuedza chero kuti ndipfugame. Ndina mate ndaimuona achiuya pamberi pangu. Ondiudza kuti prayer yako will not solve anything. Handi murume ndiye wawaida here. Ngati garei, don't worry, ndinokuitira zvese. Iwewe chako ingochengeta baba chete. Tete, life became hard. Ndaiti ndikada kurongedza mabegi kuti ndisimuke ndinde. Ndaibvunzwa kuti uri kuda kuenda, uda kuendepi? Gara pano, murume wangu angambogari asina mukadzi, because inini wakandibvisa pano. Vana vangu vanosara vachitambura. Unofanirwa kuti unge uchichengeta vana vangu. Apa manje rugare nekuwirirana nemurume panga pasisina zvamuchose nekuda kwezvinhu zvainge zvichiitika izvi. Apawo murume sometimes aizviona, sometimes ainge asingazvioni zvamuchose zvaingoonekwa nini. Tete ndipo pandakazo sacrifice kuti hapana kusiri kufa. Chinondiwana beta, chitondiwana ndiri kumba kwedu. Ndipo pandakasimuka ndokubva ndaenda. Now ndikakudza kuti kumba kwedu handiko. Ndiri kungotetereka nenyika, moving from one place to another. Mukadzi uya unongondifudza, unongonditeverera siku nesikati, anenge angori nini. Tete ndazosvika pakusvika pane anonzi ma one, ekuti handikwanisi kumatsanangura kana kumakuru kurira anyone. But chandiri kungotsvagawo, ndiri kutsvaga rubatsiro. Vedway, in short, inini regai nditi ndakauraisa mudzimai wemunhu mushure mekunge ndadanana nemurume wake. Mukadzi uya ndokubva akomita suicide. Saka mukadzi uya ava kugara achingonditeverera every time siku nesikati. Vadiwa vatereri, ndo yanga iri confession ya Haiti. Zvisinei kudzidza kakudzidza kuperi, but at the end vano kudzidza chaiko chaiko hamudzidzi. Mune nharo dzimwe nharo dzinotyisa dzekuti aha handizivi, I don't know. Anyway, you can tell us what you think in the comment section, but inini kwauri Haiti hausi utsinye or what, but ndiri kuda kungoti kwauri wakarumwa nechekuchera, wakazvitsvagira we. Enjoy your own cup of tea. Hatina zvatingazviita pakadai, because kuti iwewe washika papa age kuti wakuchembera usina kuroorwa, that's nobody's problem. You have my sisters, are we now? Wakadii kuinda pavarume vana sisi vako, sezvo muri vana vemunhu umwe mukanzwisisana ma problems enyu. Tino mwana wamai vangu ari kushaya murume, ngaachiuya tigare pane wangu, but wakasarudza kunoputsa imba yeumwe munhu. Wakasirei imba ya sisi vako? Because you knew kuti zvauri kuda kuita izvi zvinhu zvinorwadzisa uyezve zvinofixa umwe mudzimai. Saka enjoy your own cup of tea, Haidi. Ameno, uchawana rubatsiro mu comment section. Vadiwa vatereri, ndoma confessions andanga ndi now in this episode. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like and subscribe.